Pamusoro wadare isu tiri vesungano tingotungamirwa nibaba Shakonza. Shakonza wachani ndiwo mukuru wechechi yenyu. Matine makore mangani? Wachakonza matine makore mangani chechi? Kubva muna 64. 1964. Kusvika izvozvo. Ndimuridzi wechechi yacho. Ndimakaitanga ndimuridzi. Yakanaka. Taurai. Inini muchechi imomo ndakapinda 86. 1986. Saka pa 86 takanamata nababa Sagora. Ndiye anga ari mukuru wedu. Ari pasi pa Shakonza. Tanamata kudai kwamba pa 86 asi chechi kunamata kwedu pamatema. Ini ndakapinda 86 chechi yasokumbirwa kwasabhuku kumashure. Inonga yakakumbirwa kuma 81 kunaka kwenyika paya kuma 81. Saka ini napo ndakapinda 86 already chechi yanga yadini yapo yakumbirwa kudhara. Saka ini napo ndikutsanangura ngepekuamba kuti 86 kuenda kumberi. Kana pane pekuzoda kundoti kubva pa 86 kudzoka mashure pana uri kuzivo ipeyi. Apa mamangara nyenyu ndechi ndikukanirana pekusonda pachechi nani neawa yeproduce pamusoro mambo machechi aita mairi, saka wakanira pekusonda iri ndau yekuti building yabvaita 1 machechi ari mairi. sei aita mairi? Iwo ndiwo washatsana sei machechi aita mairi? Imo chechi yakabva wasamwe yauya here? Ndiwo asi wakaspirita washatsana nguva. Taura iti ava tainamata nawo ava ndiwo akabva musungano. Tainamata nawo futi pachechi pacho ipapa apa. Saka chakazoita ngechekuti saka manamata nawo kuti awa kubva kwawaita kwamuri wakunamatirawo futi pamainamatira. Right, kushada kuti chibvai hawasisiri kudaba. Yawo yatine makore mangani? Se 4 months iva. Ona kwa ane 4 months. Ndizvo here? Ndochitsanga izvo zvuta wanzi isisu statement yaita sorry mama. Statement yaitwa ngeuyu iwani tinoda umwe wechipiri wacho wari kukwikwidzana kutera kuti tichabva tasvika kuna sabhuku. Noti sabhuku ndiye muridzi wenzvimbo iyi, tipiwe kuti muridzi wenzvimbo iyi ndiani, zviri kubva kuna sabhuku. Inini amirai baba Shikanya wamwe awa makasungisa wapinda. ndini mukadzi waSagora ataurwa. Sagora akashaika bishop. Baba Shakonza handiwo angari muridzi wechechi. Baba wake ndiye aifamba nemurume wangu. Mirai. Mati baba Shakonzawo. Baba wake ndiye angari muridzi wechechi. Baba wake ndiye aifamba nemurume wangu. Right. Afamba Mirai. Saka uyo mwana wa baba Shakonza. Right. Anditi Joani Marange akashaya. Akatora kuita muridzi wechechi ndiani? Mwana wacho. Saka pane chakasiyana here uyo na baba wacho? gaitibatsira. Mirai ndange ndapedza kudaro. Aiwa, hapane chakasiyana ba. Ivema mina ndo panada kuti mubvunze. Taura henyu zvakuda kutaura. Pamusoro imamo. Ini ndonzi Charles Manuere. I'm the former chairperson of the War Church since 2015. 2015. Yes, since 2015. I also joined this church. Sungano Shona. Ndile urombo. Ndakapinda muchechi musi wa 31 December 1988. Ndiri grade 7. Ndichitera Sachakonza baba wao afu naSagora. Bishop wedu akashaya gore rapera. Murume vaamai afu. Manzwisisiro nekuziva kwandinoita ichokwadi. Avo mwana waSachakonza vakasoshaya vakatanga chechi pamwe chete naSagora. Gore chairo kana kuti zuva chairo ndinganyepa, ndiri kunyepa pamberi pamambo. Asi makore ari kutaurwa anana 64 63 ndizvo zvokutaurwa kwazvinoitwa.
Zvakamira zvakadaro, ndiri chairperson, handina kunamata kwandakaita ndichiteera vakuru avo vakatanga chechi. Handina pandakanzwa kana pavakataura nhau yekuti chechi yedu sungano ndeyenhaka. Zvichifamba zvakadaro, takanamata navo, ini ndichikura ndichitungamirira kuru wangu kwandinobva kuchikoro, bva ndiri form 1 muri pasi pawo pasi pababa wavo nasagora. Ava ndaisavaziva, ndakazotanga kuvaziva ndapedza chikoro 1992 ndaenda kuHarare. Ndo pandakazotanga kuvaziva kuti variko, vachiuya kuchechi, vachisiya baba wavo pachechi, vachienda kwavaienda, vachimbouyawo vachifamba zvakadaro. Asi baba wavo nasagora ndo vanhu vatakanamata navo andainyatsoziva kusvikira pakazofa baba wavo. Pazofa baba wavo ndo pakazoti Sagora bhishopu vakazoshaya gore rapera, vakazoti ivo kuna Sachakonzavo isu tasara tiri tega, baba vako vakashaya, tasara naamai, vadiwa uya tifambe tese. Ndiani akadaro? Ndisagora vanga vari kutitungamirira tinamate pamwe chete sekufamba kwanda ndichiita nani nababa wako. Ndo pandakavaona vachiuya muchechi zvechokwadi, tichitanga kufamba navo pamwe chete. Ndoda kungojekesa panyaya yekufananidzira kwamarange nekusungano ichayeapostori yatani tiri kupinda, kuti mapindiro atandichiita nawe. Pandabvunza mubvunzo wanga uri pekuti mataura kuti baba Chakonza baba avo ndio vakatanga chechi. Yes. Ndipo ndakubvunza kuti kuna marange anonzi akatangawo chechi ndokufa, mwana wacho ndobva aita take over. Zvimwe chete nekwa Mwazha, Mwazha ane 100 and something years, bvatora kuti mwana kuti ndo wakutungamira ndakura. Zvakasiyana here neiyo? Tichazopindura pamberi. Kusiyana hazvina kusiyana, zvimwe chete. Right. Iwo zviri kutaura kuti apa wataura nhoroondo yaChakonza, uyo wati mwana Chakonza waifamba naAgora. Chechi dzacho dzadziri 2 here kuti Chakonza naGora kufambidzana uko waita muchechi wachindonamata kusvikira iwe unamatewo dzekutaura uko waita. Yanga iri imwe. Dzadziri 2 here. Yanga iri imwe chete. Yanga iri 1. Saka nanyamusi indori 1. Tichapapindura dzatu. Mira zaita 2 aisa eshi 2 ndiani pakati pemunhu 1 ndekuti muri munhu 1 ndizvozvo. Saka azoisa eshi 2 ndiani. Right. Ngaitipindure ipapo titsanangure. Mboitiwe ataura ari kusumudza boko. Pamusoro yeChakamira, pamusoro yevadare, nhau yechechi vakatanga chechi wana Chakonza nanaGora wainamata chechi inonzi Topia iri pamatema. Wanamata chechi inonzi Topia ndokubva kwaita nhau yemwe yaMutsvene. Baba waSashikanya ndiye anga ari mufundisi weTopia, ndokubva wadzingwa kuchechi. Wadzingwa kuchechi kutopia, handiti wadzingwa kuchechi kutopia. Sachakonza anaona matega wakanamata nana Sagora, ndoti tikobate ipapo. Sachakonza wakanamata nani naSagora nevamwe wakanga wariko, asi vanhu wakanga wari padhuze nepadhuze ndiSachakonza naSagora. Handiti tafamba wanamata wakadaro, Sachakonza wakasvika nguva yavo yakapfuura, handitika ndobva Sagora aita take over chechi, wakatungamirirawo chechi makore mangana handichazivi yangu, but wakatungamirirawo chechi kusvika nguva yadini futi yapfuura. Kufa kwakaita Sagora hatida kuita dambudziko rekuti waChakonza avo watungamirire chechi, hatambobvita taita dambudziko iroro. Dambudziko rakauya pekuti toda kugadzira zvinhu zvechechi zvive neorder. Zvinhu zvechechi, chechi inofanira kuita mapepa, chechi inofanira kunge registered nehurumende, handiti
zvinhu takazvizama kakawanda zvichiramba handitika zvaramba sekudaro takaona kuti hatina kwatiri kuenda ndobva taita dambudziko rakazoitika kumashure repachechi patinopindira kunyagoma vanhu vakaenda kuchechi kunyagoma pachechi pachibva pafiwa pakaita accident vanhu ndobva vafa handitika imo muna kugadzira perawo saka isusu takaita mibvunzo yekuti pakafiwa vanhu vakasara vachinamata sei bozi tese taifanira kuenda takaenda kupi kugoma ikoko tikati pakafiwa vanhu vakasara hamuna kusimukapo sei vatungamiriri vechechi kuti munoigawana vechechi ndo pakatangira maproblems edu ipapo taita maproblems takaona kuti hatigoni kupfuurira mberi tichinamata takadaro handimaona saka zvadaro takasplita zvechokwadi takaona kuti kutaurana chokwadi kuparadzana tirege kuramba takaita sei tiri pamwe chete tichinyeperana vamafunga kuti tikatiparadzana takaparadzana akafunga kuti tikatiparadzana ndiani takafunga kuti tinofanira kuparadzana akafunga kudaro ndiani zvatakaita takabvunzana takagara pasi handiti tese tiri timu leadership yekuchechi kusanganisira navo Chakonza tiri kuhararo tabvunzana hatina kupedza ndobva tatinga tiuye tiite meeting kupi kwamatema sangana navamwe handiti aidaidza meeting ndiani ndichairman chairman ndokubva kuti tiri kuharare tichitaurirana ndopakabuda kuti zvinhu zvese zvamuri kuita hazvina basa nokuti chechi hamugoni kuisa mastructures mamwe anisa mastructures ndini nokuti chechi ngani ngeyababa wangu anoona zvadaro ndopatakati isusu aiwa isu takanamata nevana saChakonza nana Sagora hapana akasimuka zuva rimwe chiti chechi ngeyangu chechi yakanzi takapiwa chechi naMwari kuti tinamata zvokuti chechi ndeyangu zvoreva kuti pamwe pane kaelement kecommercialization kekuda kuti pamwe tiite business zvasiyana nezvatakanzwa isusu tichitendeuka kuti chinamata Mwari zvasiyana haizi ngeyangu chechi ndeye kuti vanhu vanamate Mwari saka ikanzi ndeyangu zvoreva kuti kana iri registration zvakureva kuti tinofanira kunga tikawaka chechi panapa kana tikaita chimwe chinhu tikarejista muzita remunhu akafa wana wake kana chero ari kubva vano yachiti ndezvababa wangu alright in short pamasoko ako chechi haisi yemunhu mande yaMwari ndio chikonzero ichiwakwa kuti anyone anobva kupi anenge atendeuka watendeuka muchechi watendeuka muchechi storo ndiyo yemunhu neumba yake chaiyo ndiyo yemunhu zvandizvo ndinoziva ini ndinonamata kuFM kana zvauri kutaura hako pamusoro pekuti anenge ari mukuru sei uri mukomana ari yako uri kuda kuita take over zvinhu zvisipa mutemo waMwariba zvenyika chikonzero chechi haisi yemunhu ichechi yaMwari kana wabuda iwewe muchechi wakauya muchechi tikanamata newe for years and years uchibva wati hako ndakuenda enda you go judgment ichauya tandandura kutaura ndichida asi kana wabuda wati hauchadi zvemuchechika haurambi ushandisa zita iri unotoita rako ichokwadi mambo ndozvandira kuti ndedze asi zvinhu zveawa unobva wasiya ndozvandira kuedza kutsanangura mambo kuti tionesane mambo ngatisatapedza kutaura ndiri kuti nini tagara dare tichitsanangura nhau yekuti tiudzwe kuti zvinhu zvakafamba sei kumusangano kwakafa vanhu tichibvunza mukuru wedu tine madocuments atina pana saChakonza mamboti baba wacho ndiwo ayo ndiri kuti nini pastage yekuti ava ndiwo vakasara vachititungamirira Sagora vafa handina kumboramba ipapa nambokoka mambo ipapa nasi ndiye mukuru wenyu ndakabuda takasiyana mambo handifaniri kunyepa pamberi penyu chokwadi chiripo ndechekuti tagara tichibvunzana saChakonza takabva ini ndandiri chairperson handiti takavabvunza hanzi tikupedza kuwana mambo enziwaimambotaurawo inini pamusoro imambo pamusoro ndinoda kutaurawo inini murume wangu Sagora takatanga kunamata kwaChakonza tinamatira kwashunda mudzimba tatiri 17 kwashunda kwasekuru Chakonza mudhara tabvapo sekuru Chakonza abva dzokera kwatangwenda kumba kwake sashunda abva ashaika mbuya shunda abva aenda kuJohani Sagora abva asara nana mbuya Nyamaropa takaenda kuonamatira papurazi paJoni pamatombo tanamatira papurazi warungu wangu wati kuuya tibva tabva ipapo ari baba ari kuti warungu regai tibve ipapo abva aenda kokumbira mudhara bhuka
akashaika mumunda padhibhi paya ari kukumbirira chechi iyo yesungano chechi yesungano ndaragora tibatai anda sasa sako chakonza sachakonza anga aenda ndati anda sasa ngatidaro zvadaro tagara mumunda munhu ko baba abvati ndatikwenda kwasabhuku ndotsvagewo munda abvaenda kwasabhuku Jairos mudhara Jairos Matema abva apiwa munda gora apa munda wako uyu kana waita kana munda wako wekurima kana wazoitako zvechechi ngezvako chechi uku kumachechi iro ndiro chokwadi ndinofanira kutaura adaro tagarisana netakaganura nayo kwaguta tikamboda utaudzana kuti mumugano takanamata tibva tanamata pasine umbaba kozovakwa kaumba kadiki kuti tidini tinamatira baba ndiye akawaka ari kuakira chechi zvadaro ndibva ndarima munda wangu ndikarima mbatata munda wangu baba akaisa chechi mumunda make mambo mazwa akapiwa ndisabhuku uri munda mbuya Gora ewo tiri kupindwa zvamuri kutaura ndizvozvo kuti baba akaenda kokumbira kuna mudhara Jairos munda wekuita chechi munda wekurima iro ndipedza kutaura mati wekuita chechi bva mazotirega ndiisa hangu tumbatata twangu pachechi pachipa kana mukabvunza mboo yangu iyo ndakavakidzana nayo mumunda erega timbonzwe ndisatyanya pamusoro iwadari ndingati nhau uri papa mbuya Gora mbuya Gora wanhu wari kuteera ekuchechi kwenyu vari apa ndiani nani waripo awa ndiwo vanonzi wamwana kuya indonzi Manuel okay ndiwo ndimabhishop kwavo ndozipfunguro pfunguro wamwe wacho wamunoziva ari kuteera ekuchechi kwenyu amatina yenyu ani ane 4 months ndiani wanasamaposa mbotaurai wamwe vari pamusoro pamatema wanani pana mufundisi Maposa mufundisi Marekwa mufundisi Manuel mufundisi Pfunguro wana kofi ndo wana kofi kofi ndiani vangeri kuchechi ndauti ndikutaurai kuti zvinhu zvenyu zvamuronga hazvisi hatisi muri kuona mari yandakabata ndotori mari yamukabata ndakaipiwa nakofi hanzi titongerei fevha uko nini ndiri kuda kumbotaura ndiri kudzokerera chechi ndeyamwari anenge akubuda kuenda kumwanga kune masvikiro yugo anenge akubuda kuda kutsvaga imwe chechi yekuda kutanga zvepatsva yugo vanhu vosara vari muchechi vari kunamata mipini chakonza ari kuda kubva muchechi achakonza ngaabve osiya zvinhu zvekwachakonza zvakadaro pamusoro imamo ndandichikumbirawo hangu kutaura zvishomanana pamusoro imamo wakomana moronga samuel kunopa kofi tiri muda padare rinoteera auya apindure nyaya $100 tinoda kuedza kutsanangurirana kuti nyimo 1 inorohwa nesandisenga inozomera here aiwa ndati inyimo i1 mukairohwa nesandinoita se inomera here saka munhu akatanga nechechi ari papa kouya mumwe munyowani obva ati ndoda fevha munozoona sei aiwa ndimi makaungana ini musatarisei nini ndati ndimi makaungana munozoona sei pamusoro imamo ndandichikumbirawo 1 minute ndandiringokumbirawo pamusoro imamo kutaura asi ukahenyu papindwamo chechi nyorai kuti chechi ndeyachakonza munhu ari kubvira chakonza ngaabve unotsvaga somewhere Simuka henyu nyaya yatopera.
Thank you.